yauya kwamuri dambudziko ravaunza pano nderei? Imhepo yaJohana. Imhepo iri apa, imhepo yezvishiri zviri kumenya vantu, zviri kurova vana nevanhu, vana vachidzungaira, vana kugona chipombole vatsikana ari pemui, vana vari kurara, vanasikana vari kurara kusangana navanhurume avapo vana misha. Fiti taifonera kubwera mawo. Munhu ari kukonzera izvi mumhuri umu akanga aripo panhau iyoyi, vachiti vari kuuya vese kuno, akazoita rwendo rwokumusha, asi azodaidzwa kunoona sekuru akati ndouya mangwana kuzatsudzura mphuri kuti mhuri iyi izosunungurwa nasekuru. Mamvesesa mambo sekuru, vana mutambura, vana vari kutambura, uya kugwa, uyo ari kudonawo, uya kugwa, mai vari kudonawo, uya kugwa, mai vari kudona, tuvana tung'ono vanowanikawo vari kudona. zvinchiita zvacho zvingaite here pamhuri imwe chete? hazviite sekuru. Saka zviri kukonzerwa nei? namuntu zina siku yasvika iye mama abwera, zita rake nhasi harisi kutaurwa kusvika iye auya pano mangwana timalize nchito, tipedzise nyaya. iye avhomera kuti mama abwera namutelefonera, iye atitaura pano pamberi pahama dzake dzodzidzi akati ndiri kuuya mangwana atsudzure vantu tisunungure vanhu. Asa ndambudza wakapa wanga vachitaura pa vachiti ane nharo. nhare ipanda reva nayepo pano takuinda ataurwa pano nasekuru pano. ndatomuudza chadini kuti iwe kufunira tiukanenga kuti gadzi nkhani yake akati bwino mawo ndikubwera. Kunowa pano akandirura kuno kuti arina sekuru kani akabvumira kuti iye mangwana ndinouya uzatsudzura mphuri kuzonongora munhu. zvingachiite kamwana kang'ono ngakasumuka mwana, zvingaite here kuti mwana mudiki mwe zera remwana iyeyo zvingachiite zvacho zvingaite here? Saka ari kuti ndokuti zvese kana vachidonha anenge achibenefita chii chaanowana iye? inkhani yamangwana yake adaromba, akaromba inawe makwa emushonga yaanenge ari kushandisa. kugwa kwavana voko iye anenge achiprofitambo zvinangichito kudonha kunenge kuchiita vanhu kuno iye ukoko mabhizimisi nezvinofamba kwaari zvinenge zvichitoita. Ane mabhizinesi ere amenyu? ano self job yaanongoita. Okay. But mari anenge ainayo. Okay. Yakawandisa. Oh. ndonkhani yacho mpepo apa ikubwera, mhepo iri kuuya kuzobata mwana zvekuti itarisa ndobwera pepi izvo sokuidaita mhepo zvinouya pamwana ipapo achireva zvinoshamisa popo, anotaura zvinoshamisa ipapo zvevanhu vakufa, zvevanhu vakafa, zvekuudza ndachita soso, zvokuudza achitaura kuti ndakadai ndikadai. ufuna kuyangana ndicharise ngakubwera fuga vako Ndiwani. ufuna chani wewe? Rude. ufuna chani? ropa rani vanhu vari kupona vanavo vari kuponawo. iwe ufuna muropa wane wewe? Uruda ropa revana vakapedzere nyoka dzina chikafu, nyoka dzina chikafu. mabhizinesi asi kufamba, nyangana chani nenhaweri hatina ropa, fana kudeura kwakutenga muropa wang'ombe, kwakutenga ropa remombe kana lambuti rembudzi zvichirani izvozvo ndoita izvozvo. Saka ndiani ari kuteera zvinezva? akapfudza Ani? kwakakangwarisa Ani akangwarisa mbani akangwarisa ndani Fadzai.
Bazari kon? Iye. Ndiada kufudziwa? Mwacha kon? Akushona mwana umandori kumchari kurwara anozifadzai mwana wapamdika wapamkura sakufuna kubaya basi saka ari kudangouraya zvesabidzi asi ndiwani kwewo ndiwani rera dzina rako taura zita rako ndiwani John John iwe ufuna tichititani apa takutelefona kuti ubwere mwa ubwera Pink. chipinga mudziya Kuchipinga tinawezera asati soziyo kuti papi pacho paanenge ari. vhunzani umwe kunzeni semuro wenyu Mkuite kuchipinge. Ndavasungwa. Wasungwa nani? Ndaida kudzorera Zvinhu zvipi? amanditambudza. Iwe uchititambudza. Tinokutambudza sei? Murimba. Huku. Isusu tiri vanhu. saka alright waida unodzosera zvinhu uchibva wasungwa uri kuda chii kumhuri yako kuti unodzosera zvinhu vasarambe vachifa? Inini chandongoda iropa. Mhuri iri kuti tatambura hatichada pane here zvavanganokudzosera nazvo kuti udzosere kwawakatorwa kwaunogoramba nei? Amuziya kwandakazviwana. ko vana wako wakabara monya ikoko utore ropa wadiki ko yefadza asi mwana mudiki Ndakanyanya ngwarisa. tora ropa revana wako kwete wanawe wamwe Ndotora rako. ati tora ropa revana wako Alright, uri kuti hamuzivi kwandakatorwa iwewe kavatungamirire kwawakatorwa kwacho vanoripa kana paine zviri kudiwa hazviiti? Andipa zvinhu haagari muchipingi. Anogara kupi? Taida kunorasa. Asi zvikuramba. Chibatsira mhuri kwawakatorwa kwacho chaiko chako ndekupi kusiri kuchipingi kwaida kunoraswa? Chimani mari. Unopaziva handiti? Saka mhuri iri kutika ngatichibatanai tese hongu wakatadza wakaita sei wangada kunodzosera zvinhu tochibatsirana newe tinodzosera kwawakatorwa ipapo hazviite here? Zvinhu zvokuti tambudza. Iye zvino ndakasungwa. wakasungwa nani Vanhu vatandionerera. Zvinokuonekwa sei iwo zvine ukuramba nazvo kuti isusu tine nazvo. Tinokupechi? Aiwa Iwo wati hausi kuda nazvo. Saka iwo zvine unokuda ropa ri. mhuri iri kuti iri kukumbira kwauriwo ndionoziva kwawakatorwa ndionoziva kwawakasungwa vari kuti ngatibatana newe tinokudzosera kuchimani-mani ndozvavari kukumbira izvozvo hazviiti? Muruda kudzorera inini kana mishonga yavo. zvauri kuda izvidzoserwe izvozvo iwewe mishonga iyoyo Ndikudenda nayo. Chese. Lauti tiende tese kuchipinge kuchimani-mani. Ndodenda nemishonga yavo kana kuri kufa ndife navo. Saka uri kuda chii kumhuri kuti uende nemishonga yavo? Nai. Urutsvaki. Uri kudei taura chauri kuda vakubatsire vari munomu Mukwanise kundibatsira. Hamukwanisi kundipa ropa. Saka ropa rochadya nderani manje? Nderani? Aitoda rake fadzai naAbigail. Saka matadza. Ungangorambi muchingorarama neawana vakatombo. iwe chitanzi rako ndoabigera Haungangorambi muchingorarama kanero. Saka rwarashe kuti ndiona nyika iyo. Varashi takadzorera. Kari kuti tambudza mani kamwana kaikai. Makadzorera kunani? Takadzorera kumakuva. Kari kuti tambudza. Kari kuita kuti zvese izvi zviitike mishonga yangu iyendi. Manje hazvigoni ndakabata kakuru. Wakabata chii? kakuru mishonga iyi yawakabata waida kuti zviite sei? Ndaida mari. Ndaida kuva murume ainzi ane mari ane mbiri. Saka ndozviri kuitika? Ndozviri kuitika? Hazvisi kuitika nekuda kwako. saka karasa zvinhu Saka ndekandirasa iyo zvine unozvida zveizvi zvinokwadza wamwe zvisingakupe mari Koshanda kakuti mari.
usati waenda kuchimani-mani unopa mushonga uyu wekutanga mushonga wangoina wakautorei wakapiwa nani? Ndakasirwa na baba vangu. Vanonzani? Nomuziya muntu? Nanzacha? Nomuziya nemuntu azonzi Darius. Wakakusira chinechi. Wakakusira chinechi? Vandisira bhegi remari nenyoka nemakore ana akaenzana nayo. Saka nyoka yakabatwa ere? Nyoka iripo iri kushaya simba, iri kuda kugobora. Kuda kuita sei? Iripi inogoborani? Zvese takazvirongedza. Makazvirongedzepi? Zviri mubhegi. Kupi? Chandisaita noziva. Chandisaita ndiani? Ndati Chandisaita anoziva. Ndiani wako Chandisaita? Secretary. Ndiye secretary wako. Saka munoshanda mese naChandisaita? Nani futi waunoshanda naye? Takati wandei. Taura mazita. Unajoina? Handidini. Tauriye mazita chama. Taura mazita. Then last born mbameli. Nani? Ndio kusnake park. Saka zvine zviri Ndakuudzai. Wanze kuda kutaura kadiri kaviri. Taura toda kunzwa mwawana kunzwa. Ndiri pakati pechoto. Pechoto kupi itsva? Chotore ingwani ukamboti uda kurasa pa ungochinja masita. Handi makandibata mndoendepo. Kutopanga utazvigoni kana wakabasiya. Saka sarenda. Koze sarenda. Bona isina kuzowa vanhu wawinawo iwewe una nani Unoshanda nawo. ndo watira kuziya. Uri kuti kwadzisa nawo. Taura ndo watira kuziya. Ini ndini mukuru wavo. Okay. Ndindovatungamirira. Okay. Uri sataniste. Okay. Unotuma ani nani? Saka iwe wati? Chandisaita. Ndiye secretary. George Mike. Linda. Nafadzai. Neuchotuma kuita sei manje? Kuti vaende kunomonya nekudzipa. Saka izvine zvimwe kunomonya ani next? Ida umonye ikoke kungwarisa. Apa makatadza kasaka who is next up? Handi matadza ake kungwarisa kwa muda unomonya next ndiani? Mazita ezataro munomazera. Ndiani da unomonyiwa next aka kakangwarisa katadzwa kwada unomonyiwa next ndiani? Tagonongotora iwewe. Ini nakutombo ndigoni. Pano panotopisa. Bwino leo? Ndikumbirawo kugara. Gara bwino. Uri musataniste. Iwewe wangada kutovhara imba iyi kai. Asunzena kari. Ukuvharisa mazita ibari. Wangada kutovhara imba yacho kai uchiuraya wana wake. Wakauraya musikana uyu, yeye wada kuuraya uyu musikana uyu. Sei usina tsitsi iwe. Aikazi, ko zvakutogara pasi iwe wanga wakakuga. Ematondipa pakakwirira. Kuita zvakanaka. Kuti ndiwani iwe? Uri musungwa. Urani, unotonga kwako kwete pano. Ndiri baba. Dai muri baba muchishandisa kutambudza wana. Ndini festival. Wewe tanzi ndiye mkuru. Pakuromba. Pakuromba kwake. Ndinoda kukubvunza. Ende pakati Ndo azvindiwe John. Inini unondiziva? Ungatadza kuziya nemugwarisa kwako. Ndiani? Blawayo kuyakuno. Lokomapa. Okay. Ndo kutambudza kwako kuita kutambudza kwako ndiita kaiko. Kono wakutoya kunovuta watambudza. Izvo zvaatata wana wese wakaungana muno mwari kutambudzwa newewe. Hapana kana ane musha. Kana relationship iri kushanda hapana. Kungorasiswa kungochema asi tikatariswa tiri vanhu vakasvika. Bvisa zvawakatiisa patiri. Wonaka nayo John. Wonaka. Uda kuti ndizvise. John. Aiwa toise twana wako. John. John ndiwe mukuru mhuri yako yaungana. Mhuri yatambura. Iri kuti ngatibate pamwe chete tibatsirane newe kunodzosera kwawakaromba kuti upenyu hwavo Makatibatsira. vari kuti ngatichitanga izvezvi kana iwe ukabvuma kuti ngatiite izvozvo.
uri musatanist here kana uri muroyi uri chii hatina varume hatina mabasa chaiwo wakasungapindure uri musatanist here uri muroyi uri chiiko ukaziya udi atuda kuziva because zvaoneka zvinoshamisa kwese ndinomira kwese nganditi vanhu vavangu zvinotofambirwa egamba titaura hauna inini John inini ndiri kuti jira demo taura zvauri kuda ndakunamata kuna matei ndakunamata nditsvagire jira demo mutipepani pakapinda ndakudeketera mbasene jira iro jira dema iri akazodeketera kuti vamwe vaendeka ari masekuru deketera tinzwe taurisa yai wangaideketera kuti kumugondifugura ndimimandipo iwe nevatipe taura tinzwe John ndikuyedza kudaita zvinhu zvangu panapa hazvisi kushanda eka zvishakanipo ndikunoaenzei kupano zvichita zvoto zvingaite izvozvo eva taura John handi uriona here kuti uri mudarire mumwe wemunhu saka zvine basa ndosaka zvisiri kushanda wapindurwa pashakapo mani uri kupiswa pese pakazara moto panapa zaichina popano basi mabavunza kuti iwo ngotiti kundita sei paupenyu hwangu ini uri kundita sei vanhu vanenge vari kutya pena ari kuti uri kundita sei paupenyu hwangu pamari yangu uri kuita sei iyo handi unondida ndiri baba aramba uchindida ko pamari yangu aramba uchindida ndishandire inini manje makore ese inini iwewe ko ini ndiri kupareyo uri sewe zvako chitonyarara ndichinyarara nei ndichitambudzika uchindisungira zvinhu zvangu exactly hauchatororewa nekuti handichada sei uri kundisungira zvinhu zvangu nokuti hapana kana chiri kumbofamba kuda kusangana nevanhu chevanosangana nevanhu vasvinwa vanhu vanoonekera patakuna kwazvinoenda unotoonekwa setsvina bvisa chawakaisa pandiri bvisa ndingangoti munhu kungosangana ndichingoenda kungoitwa saka nai John pamburi yako yese mumwe nemumwe pane zvawakamuita eka taura kuti nhingo wakamiitei taura uchibva nekoko taura kubva kuna Abigail wakamuitei mondipa ropa towapa ropa rako tokupa ropa rako rako iwewe ndikakutorera tunhu twako wani uda kutorera hembe yangu iwewe uri mwana mudiki kana ndichikudza zvine pandinofamba zvine pakaniwomapo handinonenatsongonotiza eka kushedzera wondiite zvinepa wakati mheka haunyari kutora kukuuraya mwana wemunin'ina wako uchinyebera kukuda munin'ina wako seunomuda iwe uchizoti uri kumurumira pasi eka ndo zvinoitwa kana mabasa ataro ndinotokuda nemwe ndichikudedza ndichikuda ndichikupa mari kuita kumovhara kumeso yekuti pandofamba pakaoma saka akafa unochema here mwana unochema here iwe pakakafa kapi ikakarovarasha ndakachema handina zororo ari mumba mangu kupi uri kumuitisei ari kurambazve takuzoita iwewe manje ivone wamboti wakamudzosera kumakuwa ndakamudzorera kumakuwa asi anga ari mumba mangu nhasi uno alright John isusu toda way forward ndosaka mhuri yava yakwasekuru taura zvauri kudaiwo kuti mhuri ikuitire uisunungure ropa uti ropa rehuku herewe uri uti ropa rehuku kuti huku inongomonyewa here katoda kutaurisa aurorewe iwe ndinavakusunga iwe chitonyarara zvako nevanhu alright John ngatange pana Abigail asati ramabvinisa uyu da kuti wakamuita sei arise uyu zvake ndinotomushandisa kupi ikaka Abigail ndirani wako unoshandisa chii wako iwe uri mwana wababa wangu saka ko zvawainyepa kuti ari mwana wako wakashandisa zvine kuti vakauya vanopenya vakapusende ndinovapurira
taitozviziva shamwari ini nezvine pandinofamba apa zvine uri mwana saka ndakasiya mbiya dzangu kumusha uri mwana. Alright, hande apa wakamitawo chipi? Uyu todati murume wake aramba achingoita nezvekamukadzi katsvuku kapfupi kawakamupa. Ndakamupa. Kuma wako akagarapo Varise ava chitonyarara takakatuma kupi kuti kanzwe asi wakutouya akakumira sababa nendava yei iwe wakamitawo chii muupenyu hwake kumako munyama. Alright, ndizvo vana hande pane avo vanosapota timu iyo. Mzara icheze ka. Unomziwa. Wakamita sei? Njeni kuta sei? Wakamita sei? takamuvhara tikamugadza muteshi tikapedza vana handiboneko kari kumhepo totonzwa nei? Ko ari kugotsi kwako ane tisheti yegreen rova vanhu kuti vaite sei vana vacho iwe waita alright. Handi pane hanzvadzi yako yakapfeka yele yahanzvadzi yangu ame ndiyo totudza ukama anonyatsoondida stere kanogona kundidifenda mwana wako wane kudifenda paunobatwa iye anoramba kuti ndo zvaunoita baba ndosaka tizokatorera mota akaudzika ndokanodifenda asi kana vachiudzwa anoramba kavamudzi tinonza makonzo nonza mapete mashosha musina zvamunotiita isu toda kuti mumwe nemumwe azvinzwire vasazononongedzerana vagumba ko ari kumashure uyo wati wakamuta kuti asairorwa uyu anotoonekwa setsvina nevarume setsvina. Alright, handi apa dhuzi panext pawakagara apa mutorwa ndingakaite sei alright. Handi ari kumashure wacho iyama yako mutorwa futi uyu pavana chete takapedza bora takapedza takagohesa vana ndo amai vevana ko ukunoku ndakasimudza rokweni akagraduate aka ndizvo ndobva hapana chaachaita ndinaye mukaba. Alright, handi panewe arapo ari seuyu afanira kunge atori brazil asi kati tine chipo chake ane chipo chechi chipo chake chamakatora ndechi chekutamba bhora takachiisa kamugaba mune vamwe kuye anogoda kusara se. Alright, uya kopanapa baba tongovati sekuru netotori nevazukuru kupi kwacho vane vazukuru kupi ive nyarare vane vazukuru nina vazukuru kupi vazukuru vapiwa vakadzi nevakadzi vana nevana kupi moti ndiri mudiki kupi kwacho vari kutowana vari kupi vana vacho ivavo vaoni asi anheru unosangana unoti mari yako inoendepi chibhadhirwana chimwe hande pahama yako yakobhulawa uyu wamati unyarara sewenyarara uyu kundikwidibira paipo iwe nyarara hanzi nyarara iwe nyarara chitaura nai baba wako chitaura baba ndiripo inini mutoro makamita sei tikamukwidibira tikamupeta-peta kuti aonekwe sedhodhi nevarume handitika azvinzwira nsaka mamutinyarara hanzi aonekwa sedhodhi saka zvinodadisa izvo hande panapa uyu wokubhulawayo uyo topedza naye kare zvecho chinotamba chingomudhonza kokundikwarisa utsvage ndosunungura kuti murange isunungukira alati muri isunungukira ko panapa pekupedzisira panapa mari anobata mari ko asi tinoitora toishandisa. Alright, Joni. Muri yako yese wese ari muno pane zvawakamiita
iwewe pane chicho urwa hapana chandiri kuwana saka unofara ropa racho harisi kutodeuka saka ndatotatika yasvika nguva yekuti uchisarenda kakuti zvinhu zvacho hazvisi kufamba saka regai ndinosarenda mhuri yangu isununguke kuda chete ndikumbira ndosaka tauya kuna sekuru kuno kuti sekuru wona isatambura chitishedzeraiwo John kana vachikukumbira regerero vokukumbira regerero kana vakakutadzira kana vamira John zipedze kana makatadzirwa kudaro vari kuti kana paine zvavada kuti tiise musoro pamwe chete tikubatsire nyange zvavo vachitambura vasina chavainacho asi vari kuti toda kuti tiite mudeme tinodzosera izvi kuti tisununguke ndochikumbiro chavo iwe unoti chii kuchimanimani toenda kuchimanimani Mozambique todzorera zvinhu zvozodii wogara kaupenyu kawo wotanga kunamata mwari wechokwadi hausi kuda kana usika kudzosera uri kufashama hamundi respect handifenda kakusiye kutaura nababa baba inzwai mhuri yenyu yazvinzwa izvozvezvo ndosaka yauya kuno kana vanga vasinga kurespectinga zvanga zviri zvekumashure mashure izvezvi vari kutotadza kundirespect anditi kanawa inini sorry baba sorry vakanganisa vana vanga vachitarisa pamuri apo ipapo ngatipasiyei voita sei kuti vakubatsire munodzosera zvinhu kudzorera pandakazviwana alright ini ndofa ivo vosara vachirarama aiwa ivo ngavafe ndisare ndichirarama ndodedza madzisawiri avo toita zvatoita toita sadaka alright sekuru kanei pane mwetu wakubvunza unzani mwenzi pana asipo bvunzei zita racho akuke motaka yes iyo yakake arizeuyaka nematonyarara aitaita sei nematonyarara nekuti adi ndiwe manje kanogona kuvhura vanhu maziso ndiwo wanyatsogona kushanda kupa vanhu mari manje kuti vauye pano saka pane zvaunotoita here kuti mhuri yako iyoyi isatombowirirane kana kuti inongedzerane kuti mwe mhuri ari kuita izvozvo ndinouya nenzira dzakasiyana-siyana ndinogona kuuya ndiri mwewe wotanga kunongedzera kuti iwo ndiuri kuti roya ndowapedza vanhu uri iwe zvako ko Florence akaita seiwo kunetsa kayaka akakahura kuti azodaro handiti ndimi munokonzera here ndini zvino saka pane vanotoda here kumhuri dzako idzi ndiani switi unomuda here iwe ndikukuudza kuti vana vangu handitombovade mundotoda wakai ndianoziva zvandoita ndiari kutumira mari dzekuenda kun'anga wakaya ubona mazvinzira mirai sekuru vapedze munhu wenyu agoya sekuru chitaurirai mhuri yenyu kuti zvofambiswa seya maugwerevo pano kuti pomwe muchudzure nomuchudzura aka mwana ngakabwera kuti kanodona choka choka iwe anokora bangasi mwana anokora bangari mwana 18 years ayo uyu kandona pomwe nandona kuti ndona kuti pomwe kakafugama mwana fugamiseni wenza ndona wenze
Alright, wasiya vanhu vari kutya vanhu. Saka sekuru, alright, mati ari kuuya mangwana munhu. John akwera pana pana ine bro. Handiti. Mangwana John anouya. Alright, saka imimi muri handiti mazinzwa dambudziko iri. Amazwa dambudziko muri wese. Manzwa nemawira ari kuita kuti ndinogona kutora mumwe wenyu motanga kumublema kuti ndiwe. Mazinzwa achitaura. Ndio chinangwa chikuru chekuti mawaya kuno kuti muite semubatsirikana. Zvekuti muchinongedzerana muchiti chichi zvapera nekufungidzirana kuti ndinhingi zvapera. Munhu wenyu abuda akataura nezvaakaita pamumwe nemumwe. Chiripo chete ndechekuti sekuru wechita sei vochikubatsira. Tinoimba kuti sekuru kana vapromisa kuti mangwana ari kuuya. Ngabwere mawa atimalizane nchito imari. Mawa kubwera. Sekuru akaramba kuuya panoitwa sei? Akaramba kuuya ndama manobra akawandisa. Okay. Zvokuchita zvakawandisa. Iwe ndikotambudzika. Akaramba kuuya zvokuita zvakawanda. Apa kungotaurana naye chete kuti uya mune zvakanaka. Kana azoramba kuuya mune pakushanda masimba asekuru. Okay. Tumayangise ndine mubvunzo. Bvunzai sekuru. Sekuru, iyo tanzwa zvataura John. Izvezvi maybe ari kutomhanya kwaari ikoko. Sisi toda kuti tiraise zvakaita sei. Nada ndokugadzira mangwara kupana ndipo. Handizachike muzukuru. Zvauri pana apa. Ati akanafana baya kaleva ega ndokubwera ma. Handipa payapiwa mufana pakataura ega kuti ndinouya. Handinowanzwa ipo payazotaura John ari pamwana akati pano pane kupisa. Ndiri kutsva. Chimwe chandiri kukumbira futi ndechekuti ini ndiri kufamba kudzokera nhasi. Sudzuka. Kuti ndifambawo zvakanaka. Mama ndachakayamba.